ambuya wangu wakauya kumba vachida mari yavo kuti wakapinda wakauya kumba vachida mari yavo kurapa mukadzi wangu kwavakaita mukadzi wangu saka mari yavo kwaya kumasevimanei. Ambuya wako wakarapa mukadzi wako? Amai vemukadzi wako? Ambuya ndikuti ambuya ndo mwina wangu ini yakakuti ambuya mwana waambuya. Saka ambuya wakarapa mukadzi wangu airwadza. Saka kana wakawira mari yako wakachaja iwewe? Wakachaja na mukadzi wangu tese mari $20. Pakuya kwavo chicha pakuya kwavakaita wakauya vachida mari ndobva wasvika ini ndisipo pano ndobva watotuma munhu kumutsvaga ndiri kumashopu ndabva ndabva kumashopu. Saka madzimai angu vari mukicheni vatobva kumasoro vari mukicheni. Saka wana kuziva kuti mukicheni munoita wakangoti sizopamba pakanovharwa madhoo hapana wani. Ini ndobva ndabva ambuya vaenda vasvikira vakagara pangoro handiti semunhu wangu atumira ndobva ndasvikira vakagara pangoro. Amai kanzi ndangoenda dzangu hapana wani. Ndakati murora mwana wanyaenda kupi angaenda kumasoro. Saka ndisikuziva kuti wadzoka rikati hawana. Ivo vangu vatodzoka madzimai angu vangu vari mumba vakatovhara mukicheni makipa bedroom ndinayo. Saka pakubuda ini chida kunovhura dhoo kuti ndinotora mari ndipe ambuya wangu avo madzimai angu achibva burochi mukicheni achiti banyasha memuri kupinda ati ndiri pamashopu ndatotenzwa kuti ndipe ambuya mari yavo. Yanga iri kuwai Maseveni varipo ambuya uyai maseveni kumba kwavo kumatanda patakuda unosvika kuti tende mashedi patinogara kumusoro kuno. Taurisai vanhu vese vada kumbonyanya pamusoro nini nyaya iyi zvakaitika. Ndakanga ndaenda kuGoma ndadzoka kuGoma ndakasvika zvekuma8 ndichisvika pamba ndakasvika amai vari pamba ndofunga ini ndakapopota ndakati inguva iyi dzamunouya kuzobvunza chikwereti inga mari yenyu ndikati ndinokupai ndokupopota kwandikaita takuzomuka kuseni ndakanzwa nyaya yakutaurika nepasiri ndakati iyo nyaya yamukutaura zvisirizvo zvakaitika. Inini ndakapopota ndichiti amai inguva iyi dzamunouya kuzobvunza chikwereti kwangu kwaduka. Vati makasvika varipo? Ndakasvika varipo. Mamuchiti vai vakasvika makararamba havana kuziva kuti pamba pane vanhu? Aiwa wangu vari mukicheni ini handaziva wati iwewe amai avakasvika pamba ambuya vakasvika pamba ndobva vaona madhoo akavharwa havana kuziva kuti ava vakarara mukicheni. Ava nhasi vauya vagara vari kutaura ivo kuti pavakauya vakawana ambuya vakagara nguva panze manheru vakabvunza kuti kwemini muri panapa nguva idza mauya panze wati iwewe ndinsemunhu ndakamwa mudhara aiwa handisihandidanani navo achitawaridza mari ndivawakarapwa wacho saka ndakatadzei kuti ndivape mari yavo mudhara unanzwa 20 kubvunze mwe chete iyo ngaende chifushanda mumusoro mako wakasvika ukafunga kuti mudzimai wako akanga akararamba wati anga akararamba mukicheni vakagara panze amai vakagara ndikavatuka kuti kwemini unogoya kuzoreva mari usiku unosei chiendaimba nobvunza kupedzisira ndamekukumbira mukadzi wako nambuya wako akatanga kusvika pamba ndiani? atanga kusvika pamba
ainini sindakazeta kudenza sawa kwa pamba ndaziteta kutodenzwa ambuya ngo nditawasvikira kwagara pamba ini imimi NaAmai wenyu akatanga kusvika ndiani? Nini ndakasvika ndichiona wakagara. Ndinoda kuti uone kuti nyaya dzikazitaurika dzichiitika. Wanga wakatodhakwa, haungasi kutoziva zvavaitoita zvokutotipa chino pandaningira wanga kutotoita wakuita unotenderwa here kutuka amai? Handina kutuka, kwanga kuri kutaura kuti kungurai mataura mega ndakapopota pete kutuka ndakapopota kureva here kuti amai venyu ngavapopoterera amai venyu vakauya pamba ngavapopotera kuti inguva idzo dzamai dzokuya pamipamba mangwana vanodzoka here? Aiwa, munhu anofanira kuziva nguva dzokuya kuzorika havadzoki toita kuza 29 aiwa nguva dzachona dzakauya kuti zvisizvo kuti vaida mutumwa wangu. Nyaya iripo nekuti dzimba idzi tunoreita maemotions tozoona kuti murume akaenda futi ndakadzimba mumba mudziyo ndowabudisa nyaya iyi zvaipo but anyway nyaya kada yabuda iri yechimira tinongokupa kufuka kana kuwarira zviri kunaka nemuridzi saka tokona za 20 tizonzwawo maoko utari mutumwa amai vari sungaitiona za 20 tibe imwe nyaya muchanda chigariro